kuti zvefuti panapa hapasimbori pakoba mai wangu inini unoda murora anowirirana naye kuti agare panapa iwewe kana uchindida murume wangu uyu hasi ndasangana nazvo muupenyu kana uchindida kuti ndifadze mama wangu mama wangu akagarapa iya chisukarudzi changu svisvina chisukarudzi wangu tiri pabonde ndinosumudza maoko angu pamberi pe ndichibva ndichisvingirira Tichikachi MTV hino kupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakati komberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichikachi MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichikachi MTV tinodzifamira ndochipandora ndochipandora jeje mina rushanda nemwana wangu musikana kutsvaka mari ndamira pamberi pedera mambo mudasa ndamira pamberi chokwadi ndichataura ndizvo ndikaimba charaswa nemhosva marari mbasiro wangu pamusoro yemambo mudasa nemakurukota ari pano ndini ndakauyawo ndine nyaya yangu yekuti ndakabviswawo guturo mudzimai wangu anga ari mudzimai wangu ini mudzimai wangu akadzoka kumba akarambira kugara kumba kwavo ndobva adzoka manhasi ari pamba pangu ndingati nyaya iyi yakamira yakadai soi nyaya yangu ine tsamba yakabva pamutare pamambo paite tamanga nhau iya takanga tapinda mudare iri nhau yekuti ndandiukumbirawo kutibatsirwa kuti tisangane nana tevhara wangu nezviri kuitika pane mudzimai wangu saka nyaya iyoyo yakapinda mudare madzitezvara akambotanga kudomboramba-ramba kusvikira vazobvuma nyaya iyoyi vabva vazofunga kuti ahe tinokwanisa kuti tifambe tese saka pavakatitora kuti tifambe tese ndakazi nini nditsvage mari ndobva ndatsvaga mari iyaiyai ndobva ndachiti mwari ndaanayo ndobva ndachienda kunana tezvara vanatezvara pavakazodaidzwa kudare vakabva varamba vakabva vatanga pandirekena nepandirekena vamwe vachiti isusu kudare hatiendi baba wacho chaichai akasiyiwa baba wacho namai vacho hakusisina pasara hanzvadzi dzemudzimai vozoita baba munini vakagara naka saka baba munini vakagara naka ndiye akanga ari kutungamira panhau iyi saka zvaakaita panguva iyi pakazodaidzwa nemambo ndishesamanga akaramba kuuya kudare ndobva azonyorerwa imwe tsamba obva azofonerana newakoro wake dzino hanzvadzi dzemudzimaiwo saka hanzvadzi dzemudzimaiwo dzakati isusu baba hatisi kuyako saka ndakabva ndezi ndishesamanga taakunyorera tsamba nekuti vana tezvara vako varamba kuuya kudare saka nyaya pandakanyorerwa tsamba inini ndakati horaiti mandinyorera tsamba regai ndichinotsvadza mari yekuti ndichiende kudare pamambo mudare ndichingori panguva yekuti ndiri kutsvaga mari yekuti ndiuye kudare mudzimai wangu akapinda akabva aenda kuchechi asi kaakasirike kutanga ba kuti azwe nyaya iyi yekuti panewo zviri kuitika pamukati mekurarama kwake tichingozwa iye ari kuda kutsvagurudza kunyatsonzwa kuti zvakamira sese kumwe kwacho kwatakazoenda takazoenda tadhairekitwa nevabereki vake vana mai wacho vakatouya kumba kwedu vakasvika vakada kunzwisisa nyaya iyi bhikozi vana baba wacho pakutanga vakanga vauya vaiti toda kuti tinzwisisewo kuti uri zviziva sese kuti chii chiri kumbonyatsa kuitika pamwana uyu nokuti tiri kuzwa kuti rudini uri mushungurudza dzimwe nyaya dzacho dzakatomboendeswa kumakotsi kwamajastic achiti uri ndiri mushungurudzawo saka nhau iripo ndeyekuti tabva ikokoko andanyorerwa tsamba vana mai vauya vakabva vati isusu ngatichimbofambe tinombonyatsonzwawo kuti kurutivi kwedu
sana mai wakati mirira sese sezvana baba wauya waitaura nyaya dzao dzekuti isusu hatisoda kuti hatisoda kuti tifambe ba kana kuti iwe mukwambo wakazviona sese uye mwana wedu uri mushungurudza iwe ukabata zviri zvekumusha kwedu unogona kuzvigadzirisa saka iwe usazobate mwana wedu kana kuzomushungurudza kana kuzoti unofamba naye kuenda kunganga kana kuzviprofiti ndozvo vakataura saka simba rana mai pandakataura nawo wana mai yao wakati ah horaiti isusu tinoda kuti tinyatsonzwisisawo kuti vana baba simba rao rekuti vazodaro mumusha menyu mamukwambo zvafamba sei sei saka vakazotouya kumba kwedu vari vatatu vana mai ndobva ndavatsanangurira zviri kuitika thenobva vataura nemukunda wavo mukunda wavo wataura naye mukunda wakabva kuti horaiti tazvizwa ndio zviri kuitika mama inini ndio magara ndiri kuita ndiri kushungurudzwa saka vabvanzi hapana kushungurudzwa kwavitwa vakanokuti vana baba vako kana vari kuuya mumusha mavakarohwa vachitaura kuti iwe wesi garawo wakasununguka uchiita zvese zvaunenge uri kuda zvinorewei saka inini ndinoda kuti timbofambewo wabva ndipa mama uyu hwani uyu iye wandakazitifambe naye wanoenda kuchechi kwavo kwavaienda saka takaenda tibva tasvika mudzimai wakasvika akabatwa zvaakadini zvaakabatwa ndobva azvibvumira kuti andoda kubatsirwa asi chinguri nguva iyoyoyo pakuda kubatsirwa zvakabva zvatanga kudini zvabva zvatosanduka futi abva toti nandichatodiwa kudini kubatsirwa kusvikira inini ndazodini ndazoti ndichingori pakugadzirisa munyaya yemari yekuti ndiuye kwachangamiri abva azoya abva ataura kuti inini ndine chechi yandazopinda futi asi chechi yanditaura chokwadi chokwadi chai chaicho ndakuti ndakudini ndakutonzwisisa ndikataiona inini ndine pepa iri randanyorerwa naishe samanga rekuti ndiende kwamambo mutasa asi sezvo iwo uri nditaura kuti ndiri kukumbirawo kuti mundibatsirewo sezvo inini ndaakuzwisisa kuti ndozviripo uye ndinogona kuenda ndega inini kumusha kwedu ndonotaura kuti hanzvadzi dzangu ndo zvandadini ndo zvandataurwa uye munzwisisawo zviri kudini zviri kuitika pandiri saka ini ndabva ndakuti horait ini handichakwanisi kuti ndichipindire because pakutanga tanga ndakanga ndamboenda kukumbira kuna natezvaro vana tezvaro akandipa kuti aiwa iwewe tanga wabvisa pfuma yese yekuti tizobatsira nepachi panhau yaurudini yaurisangana nayo saka inini handichadini handichagoniba kuti ndidini ndiende iwe chidini chitungamira sezvo iwe uri wakudini waakuzviziva saka akasumuka akadini akabva aenda ndobva asvika obva kune hanzvadzi dzacho dziya dziya dzobva ataura dambudziko rake hanzvadzi dzake dzakatadza kunzwisisa dzobva dzamutaura kuti zvamuri kutaura zvitete isusu hatisinobvozwa nezvazvo nokutiwo pane takakudaidzaiwo kuno kuti uyai mudini munzwisise timbotaure nezvenhau yenyu imimi pane zvirudini zvatobatawo zvatuzviri kuitika pamunhu makarama saka isusu hatisoda nezvazvo saka pane hanzvadzi yacho imwe yakazodini yakazouya yaakazotaura naye iye akutaura kuti inini ndikabva panapa kana ndakuenda kuzvibereza ende kana ndabuda panapa musazonditsvakepa saka hanzvadzi yacho yakangovabvawo kubasa uko ino maproblems ayo ndo yakazoti tete ngatidini ngatiendei ndomakurira akadini avakauya kuita kumba tobva taperekedzana kuchienda uko kaka kechipiri kuchienda ikokoko kwacho kubva pane maendero atakadini takaenda uko kaka kechipiri then tasvika ikokoko kuchechi kwavo kwakuine vanhu vairi wakadini wamaprofiti wani akatanga kutaura achitsanangudza zviri kuitika pamuviri wake wechipiri akangotsanangudzawo saizvozvo akazi panotodiwa kuti imimi mai mutonge muchitobatana nehama dzenyu kuti zvinhu zvidini zvibatsirike nokuti zveshuwa patone mweya uripo udini uri kusairwa nomamuri ndo uri kutadzisai kuti imi mutadzi kugara zvakadini zvakanaka mumusha uyu saka tabva ipo papo iye wakazongoenda wabva ati ndiri kutsvagawo rubatsiro ndakuda kuti ndizive kuti ndinobatsirwa sei vekuchechi wakataura kuti isusu tinogona kuti tikunamatirei kuti zvinhu izvi zvinini zvibve hozitikakunamatirei isusu mweya unosumuka ubva waenda kumwe kwatakazoenda kwechipiri kechitatu kacho ndokumwe kwacho kwatakanga tasombozwa kwekutanga saka iwo wakataura kuti aiwa nyaya irapa ndeyekuti kana iri mweya yemunhu unenge akaziwa kafa handitika tinoitora kana yakaiswa pauri iwewe tinoitora todini tongoidzorera futi kwakadini kwayakabva kana kuti imimi munodaidza veukama madaidza veukama mochiona kuti mungagadzirisana sei sei takuonesai kuti ndochi ndomamiri azvinenge zvakadini zvakaita saka iye akabva angoti horaiti inini changu chandiri kuda hama dzangu inini dziri kuramba ndine hanzvadzi dzangu dziri kuramba saka ndiri kuda kuti inini hazvigonere kuti ndingobatsirwe ndiri ndega ukazi kubatsirwa uri wega kunodini kunoita asi nhau iripo ndeyekuti inonzi back to sende iyoyo tinenge takuita saizvozvo
Asi nyaya iri apa ndekuti chakanaka ndechekuti unoenda kune hama dzako ende modini mosvika mokurukurirana vanoda kukubatsira nekuti matambudziko aya hango ngari ako egaba anonga atori nemumusha saka paakazoenda futi kotara kune hanzvadzi dzacho idzodzo hanzvadzi dzakabva dzatanga kudini dzatanga kumurambira futi saka ndine paakazonga akutsanangurira mai awa wazouya ndine audio yandakazotora nekuti ndakanga ndakuziva kuti iyi nyaya inokwanisa kundinetsa Minuti di kaku payiri mau itere. No, it's okay. It's long. Bagus juga apa? Nyaya ku asio muka jauh ambil apa i? Aduh ambil apa apa? Pamba. Iyo usadi. Iyo jadi. Usadi. Lizo. Eh, endes kacau. Wakai endes aku bro. Eh, endaga tu endes aku. Saka asi mukadzi wakaende vhadzi. Aiwa ndandoda kuti ndisvike pa vhuku. Asi ndasvika. No no no. Eh. Ndandoda kuti ndi horaiti rigende vanasvike ipo pavo. Saka pataka kataku chi pavakanga kuda kubatsirwa iwo mudzimai. Handi dzadzi dzakabva dzadaidzwa kuti vadzadini vadzaramba kuti uya vachose. Dziva dzati mimi tete mimi ndimi makazvitagira zvinhu zvenyu muri mega. Saka isusu hatiuiko vatsvagai pedzera nai muri chi muri ikoko kwa isusu kunoko hachadi kudi hachadi kuona ipo. Abvaenda ikoko kumba kuti zvinhu kuti vakazvitsagira zvinhu zvenyu uri kugeneralize iya akazi imimi ndimi maka imimi ndipedzera ndaigadzisa imhepo dzenyu dzava dziri pamuri dzinotaura idzodzodzo saka kana imimi muri makundikana handitika imimi wakati kana makundikana imimi munokwanisa kudini munokwanisa kuzoya kuno handitika saka iye wakaunganidza zvinhu zvake zvaangada kubatsiridza Inini ndandisipo ndinongoti ndinogona kukubatsiridza kana ini ndau yekuti ya transport yekuti unoda kuenda kwaunoda kuti kwada kuenda. Then ndinogona ndikubatsiridza asi kana nyaya yekuti upadoda kuunganidzwa izvika izvi hazviiti ba. Saka ndopakazopa akazoenda bva azotora handadzi yake ibvayo yaivadi ibvayaona zvino ibvayo wabva wandozwa izvi wabva wachiti right ini ndakuenda kotorawo vamwe vanhu vasara kumba kuti ndozvinhu zviri chi ndozvere zvaitika. Pakaenda kumba ikokoko handadzi yakabva yadini yabva yatadzawirana nevariti. Vari kumba vabva vati isusu tinozivo kuti iwewe mukwambo uyu wakazviona sese zvinhu saka iwe uchiita kuti mukwambo ngauye kumba kunoku kana auya kumba kunoku tochinzwisisa nyaya iyi kuti wakambozviona sese kana pasina kudaro which means isusu hatikwanisi kuti tibatane newe iwewe zvigadzirise uri wega saka ndi vanoti nyaya iyi kai yakutotsimbira inini ndikati orait mukoma ndina mukoma wangu ari apa ndikati mukoma onai ndiyo nyaya iripo Saka ndandiri kuti inini mukadzi uri kutaura kuti kwazi ngatidini ngatiendei kumba ende anga ari kutaura kuti ndinoda kuti ndiende nemi mukoma imimi saka uyai kuno kutidini tikurukure nhava yacho namukoma saka mukoma wakabva auya wabva wataurirana wabva wandonyengererana tobva tachienda kumba patakabva ikoko takawirirana wakwirirana nemudzimai tobva tachisumuka ipo papo bva tachidini bva tachienda kumba kuya kweyoko tasvika kumba kuyakwekuti takasvikira kumba kwehanzvadzi yacho yakabvuma kuuya kozvozva nyaya iyi saka patakakurukura nehanzvadzi iyi hanzvadzi iyi yakataura kuti inini handisini ndakadini handisini ndakakudaidzai ipo kuti muuye kuno saka pandakasvika ipo papo ndo patakachitaura manje kuti orait inini ndauya saka ndauya kuti tigadzirisane tizwe kuti panyaya iyi sezvo zvamakuziva imimi kuti ndozvechi ndozvepamudzimai wangu saka toita sei sei pamudzimai panei iyo nyaya yekuikaimbomira imbomira unokosirisa dare rese urozwa nengano mukadzi yarambira wakamuramba here uri kurambirei une dambudziko rei mukadzi uyu ndakamuramba ndakamuramba muna July gupuro makaendesa ndakaendesa ndakatoendesa gupuro ndo pandanda kuda kusvika ipopogupuro ndakaendesa mambo gupuro ndakaendesa ndaendesa kudaro ndiri kuti inini mukadzi uyu inini handichadiba nemhaka yekuti imimi vanatezvara ndiri kuti inini ngatibatsiranei panhau yekuti kana waendesa gumburoka handii
kana waendesa GoPro wati handichadi utaona chito kuti handichadi handichadi handi zvekuchada kuexplain kuti handichadi nekuti saka uri kupa maconditions ekuti mukadai GoPro rangu ndaichitora saka uri kuti saka iyoyo tiri kuti isusu wakaendesa GoPro saka waendesa GoPro nyaya yako dambudziko rawanaro after waendesa GoPro dambudziko rangu ndaendesa GoPro ndeyekuti mudzimai akabva api ini handisari panapa banoti panapa panapa madziwa hanzvadzi dzangu dzakatondiramba kuti ini handifani kunga ndichigara panapa ba saka kana ini ndakudini saka kana arambwa nemurume orambwa nehanzvadzi anofanira kuya kwauri kwandiri kwacho ndokwaane dambudziko ratibvunza iwo akamuramba hanzvadzi dzamuramba futi Josa kandauya kudare inini kuti ndozviri kuitika inini handichamudipa. Uri dare kuti mutsvagire pekugara. Inini ndakati inini handichadipa anofanira kuti achigadzirisa kumba kwacho. Munoona wanga. Munoona wanga. Ndine 5. Nemukadzi. Saka iwo izwa. Kana uine izwa. Zvanya. Chauri kunetsa iwo. That's why. Tendera. Nyeko cheche pairi hausudi. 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 Andi. Dambudziko rine mukadzi uyu nderei ratumudzosere kumusha kwake. Dambudziko ratakabata isusu nderekuti akaisirwa mweya wemunhu wakafa neyokudzinza kwawo. Saka mweya iwoyoyo iye akazotouya kwandiri nini aibva anditaurira ndisati ndamubvisira GoPro. Mweya iwoyo uri kutadzisa chii kumba kwako? Inini nemukadzi iyoyo ndane 3 years ndisiri pamba panguba achindirowa. I'm not going to be able to do it. Ova tangoti kuchaya. Eh, kwato tangoti ndiro. Saka iwe mukadzi wako nomudaire. Ari mukadzi andimudira. Wana 5 wakaita sei? Wana 5 wakaita sei uchichaiwa? Wakasvika ku 5. Iwe uri pakonyere. Chaiwa nemupira. Uchinobara. Wana 5 wote hoshamuka. Ndini ndikwanise kugura gura ndisvike panando usvika. Bati ndiri kuti inini panhau mudzimai ndinaye panhau iyi yekuti ndakarora muna 2000 babo musasoteerere zvinotaura nemasikiti ndakarora muna 2000 taurai kunoku ndakarora muna 2000 inini ndarora muna 2000 mwana wekutanga wakaita muna 2001 mira zvazvina basa zvinoda zvoti unowana pai neumwe mukadzi unowana wangai ndine 3 uyu mukadzi uyu ari kugare ipi umwe uyu mukadzi uyu ndakatobva naye pamba ipopapo because uri kugare ipi ari kugara pano pandiri kugare nini pana mai pana mai saka iwewe wana wako ikaita kutaurire mutemo shamwari ikari kutaurire mutemo zvaunotaura babo mukadzi uyu ane maruramiro ekugara pamba ipapo newana wake kusvika wana wese wawasvika the age of 18 ndiwachengeta wana wako unozwa ari ipapo mukadzi ndeupi ndeuyu chibva waenda kumaintenance kusibvo koti wobva wanomangara nyaya yako yekuti ndine murume ndinawana 5 nemurume ndoda maintenance murume uyu anofanira kumaintaina iwewe newana wako muri 5 muri pamba ipapo mira chibvomira uzvairuza andi mutemo unokutaura kuti mukadzi ukadzinga mukadzi paine wana pamba kana mukadzi iyo asina kwekuenda unogara pamba pai andi maruramiro kugara pamba ipapo iwe ndo unobva iwe ndo unobva darini darini kodzinga wakasiwa wazadzadzipa andi wari kuona kuti iwewe bodai uyu arambwa toti just use your common sense uyu arambwa nehanzvadzi arambwa newe asi ane wana 5 aendepi aendepi ndaida kubvunzawa aendepi mbamindambvunzo aendepi newana wako ane wana wako 5 unoti aendepi wamwe wana ndotogara nawo ko wamwe wacho wamwe wana ndotogara nawo wamwe wacho dzinga futi izwa pamu waugara nawo asi kuzvita waugara nawo ane makore mangani
Wandu garana umwe une 17. Umwe 17, umwe chi? Umwe une 19. Umwe 19. Waona kwaiswa garana ndi ane 19 cheti. Ane 17 dzosa una mai. That's right. Kusikaska 18. Kusikaska 18. Iwe ane 19 wakwaiswa kuti muchienda koko kugara. Asagopa. Akipake kukurota. Ngozi mutemo wakumvumidza kuti aende kusagopa kugara. Ane 19 nacho mukomana here. Ari kumbira mbokuza. Ah, musikana yakati mukomana 19. Mukomana? Eh, ngaite ngakwari kwari zvitongo mukomana. Asi mnyaya yako pairi. Iwe ane mukadzi uyu makarambana hapasina marriage. That's right. Asi wamurambana naye iwewe. Handizvo. Ndiwe wakamuramba. Asi wamuramba ane vana vako. Pamba pari kugara ndiye akawaka newe. Handizvo. Ndizvo here makawaka pari kugara. Ah, pari kugara hatina wakatese. Wakawaka naye. Hatina wakatese vandakawaka inini ndega. Aiwa zve. Iye angaripo. Apa ndinovadzwa patsanura apa kuti inini pandiri kugara ndati inini ndine madzimai mai ndii pandiri kugara inini abva aita simba rekuti unobva ati pambabambo tikubatsirei mukadzi uyu kauzi kana tichiti contribution yake paimba chii it doesn't necessarily has to be in monetary terms no mukadzi kanari yakabikira mabhiridha kana akachera mvura kana akadhiga pipset kana nechi ane chikamu chekuita ndo zvakaita akawaka mambande pake mukadzi iwo pawakazorora mukadzi uyu pawakadzwa ko 2 maikurundiyana iye maikurundika mimi mukadzi wa rugara naye akazouya uyu apo saka tsvagira wauina chidi nyachide wako kana mhuri yako iri kubvumira continue gara kudzipadzamai nababa continue gara kudzipadzana mai nani nababa ikoko no problem kukwasasvikezvako haana any contribution asi uchimutumira mari iwewe chaunofanira kutondera nhazo havakuti haana kuwaka pawaimutsindira waimutsindira ari mumbaipi Wana baba wakashata. Waimutsindira ari mumbaipi. Waimutsindira ari muimbaipi. Imba iyoyo yari kugara. Ndo vakuti haana basa. Aya, inini ndandikuti inini. Pane imba yake ini handikuramba. Nedzimba dzake. Dzimba dzake dziripo dzaaigara. Yes. Handiti. Asi zvaakaita. Pandakamubvisira guku akati inini handisi kuzosara pana pano kuti inini kunogwa kusisiri kwangu ndozvo akataura aisara sei obva achibva ipo papo obva achienda kochipinda mumba imwe yamainini iyoyo ndomaakudini ndomaakuenda kogara sofaaiini ndini ndikugara kumba kwamai vangu uyu mukadzi izvati vataipedzaasi tingapedza nguva bao imi maieuyaiperi kana muri kugara wakuimba kwamainini kwamusina kuwaka ibvaiko endai kudzimba dzenyu dzamakawaka taurai imi pamusoro changa aiwa pane zvinenge zviri kutoitindichataura hangu asi pane zvinenge zviri kuitika ndosaka ndiine madhausimai wakabata mwana mwana uyu ndewenyu iovarakana uye madhausi kaita kuti dna ndinoendaizvozvusataenda kuzvienea ngevako imari yekutoraaaadai izwai bambo trilaw inoti chii trilaw inoti chii it is the duty of the complainant to prove beyond reasonable doubt
kuti zvari kutaura ichii saka basa ndirani bambo ndirenyu kuenda kuprova kuti mwana uyu hasi wenyu namai avo anobhadhara DNA nechii ndimi nekuti ndimi mune something to prove endari wako It's better me papa mesh na ya itengero wa sugar za ya shadi chizrozi chi ndandi nhangu bubu mbomira mukadzi ambotaura tapa uyu mukadzi taura mai zvamambo doto I'm sorry sirenyu mai ini ndonzo tile nyabere chakata murugari pi mai nechi ini ndogara ndega ndine 3 years ndogara ndega akasiya mwana uya aine 8 months anogara kwa mai wake awarapa nemukadzi wake endo akadzitiri 3 umwe wacho wakangoenda tasara tiri 2 mukadzi wake wacho uripo uyo wechitu inini ndinoya kutanga ndine 1 5 uyo une 2 une 3 kani mumwe wacho une 2 wana wake wacho ndindaiwa chengeta mumba mangu wakasirwa uyu mauna nemukadzi yeye akadhambuka aine gore ne 8 ndichiwa chengeta chita ma twins nekamukacho kane 9 years ndaita ma twins ndichienda nawo kuchikoro kuma vacation nekune hanzvadzi yangu yoshanda vanotozviziva saka zvakadaro izvozvozvo rege ndichitangira hangu padhuze dhuze ndiri mumusha omu murume wangu uyu unoita upombwe upombwe wekuti paari papapa ndini ndiri mukadzi wekutanga asi first born yangu ine 21 years wendi mumashure make mune wana 11 mune wana 11 saka dambudziko riripo rekuti paakaroora ndakutanga kushungurudzwa mumusha ndakundozuri muroi wakaya mwana wangu ndakudzingwa paumba akuyau nditi ndiri kutuka wabereki abva kuti tizve futi panapa hapasimbori pakoba mai wangu inini unoda muroora anowirirana naye kuti agare panapa iwewe kana uchindida murume wangu uyu handisati ndasangana nazvo muupenyu kana uchindida kuti ndifadze mama wangu mama wangu akagarapa iya chisukarudzi changu svisvina chisukarudzi wangu tiri pabonde ndinosumudza maoko angu pamberi pe ndichibva ndichisvingirira ndopandakatanga kuita nharo ndibva ndatanga kudzadza kunzwisisa zvaariita achiunza mapfoni foni yake ine basa iyo endokoi mapolo anonzi mapolo ayaya achiti mukadzi wangu ini ndototiitire izvi ndikati ndihandizviziba handambobvira ndambopinda mumba machoba plus vemafoni zvacho handizvigoniba ndibva ndatanga kuramba abva tanga kundishungurudza abva tanga kusasoya mumba baari maona achienda kumagirlfriends ake anoenda kubreakdown na12 achiuya na4 o'clock pamwe pacho nobuda na12 achitorwa nevakadzi vayo vane mawekisutu vachiti taita breakdown achiuya kunze kwakuedza mazozvizwa ndikuti wakauraya mwana wangu pane vakati ndakauraya mwana wangu ndakabva ndaenda kumba bva ndatanga wataura kazi urai mwana achirudzii kazi wakamuisa mwana akazvimba dumbu kudai wakaenda kwamutare wakadidini nanesi dokta baba wake mukoma wake urapo wachende kokoko wabva wazaende kuoperation wakanonoka kuita operation mwana asvika pakufa wasvika pakufa ndakaenda kochema mwana angari wenyu mwana wake baba mini nemukadzi nhamba 2 uruko ndibva ndaenda kochema mwana sezvinei ndakaita kunga hameno pane vanhu wese kuti ndibate wana mai wese arapa hapana akandibata maokoba mbuya samanga hanambondibata mukadzi wacho nemurume wangu wakabvarodai mumba mune vanhu munin'ina wake akati maita fara uri maiguru wakuda kubatwa maoko bvato chamotodai ndakashingirira kuti mwana aende koiga takaenda koiga mwana tapedza kuchengeta mwana ndibva tadzoka manheru acho paumba remakuseni yacho samanga yese yakati gudhugudhugudhu kudzika kumba kwangu konditi sadati ubva tanga wandibvunza toti gaisanwana murimbotiidini ureudi ndikazvese ndakaramba ndopakapinda ishu yemwana uyu mwana uyu wakazi iwewe maproblemu akwe ese ndaitaura naba wamukuru saka wakabva wazurudanana nachinyi naba wamukuru zvaitaurwa wese hapana ndi unongedza kuti waniba indiruti wese samanga yacho yese famili yacho yese kubva kuna except musekuru samanga naba wamukuru bawanyasha vamwe wese awo vaindotaura kuti uri mwana uyu ngowasimba saka ini ndakabvunza ndikati maita mauya mai akumba kwangu hana kuya kumba kwenyumba kasi a isati mbozviziva ye hatimbozviziva ndikati saka kwamutoresera chii bhedhi ndiri kutobva kubhonda tese tiri tubva kutosa mwana bhedhi iye asiwa kwa kwamutoresera chii haabva zvotanga kuti totorora ndabva wasvika pangu nyanyototorababa mukuru simba uri
Banguru simba ndisu ziye boka samanga nubogari nao ba indango ito osho kuya ndeni. Uyu mjisa mkuru wangu. Baka enda ne uyu waru rongo tuwa zitiloti. Tita ura nena nase guru ngenye guti. Une chikwambo waka ura ya mwana wangu. Wanda zizangu zizangati sati zizi. Chikwambo ndiyo ngeweje mwana. Ndiyo ura wazi chikwambo ndinda ka ura ya. Saka une chikwambo chiripa uri. Ndiyo waito utaura. Kuti ndio chikwambo une chikwambo chiripa uri. Bakati ayu ati zviziba. Kudwane chikwambo ngauye tiziwane. Kuti tifambe tese tiziwe chikwambo chirudini. Chirunetsa mushoko asamanga. Wakabva waronga namba wangu rawo zviya zvekundipushiridza kundondipusha pusha kuvhekisa pfungwa dzangu. Ini ngenyaya kuti ndiona musha nemurume wangu. Ndakangoenda saizvozvo. Ndaenda kumba kuya kwe. Ha vakutanga kutotoredzana mumba muya makutotoredzana mumba muya muya. Murume bangu rakandogara. Ini napa mukoma hanzvadzi yangu yachirutorwara so. Iri serious. Izi manje padzatora Maria muhomwe bachira chindiroro vakandodai mhani vasvika vatikanda vatotiza vati sana nehanzvadzi yako ndaenda kwaodzi ndipo takamusarwa ndasara naba wanguru hanzvadzi yangu ikati murume uyu chicha muri kuuya kuonditira muno tete chii ndikati handisoziya wangu apa mwangu wazvironga kanzisha tora gupuro rako rotenge dzingi bhaterera ndikadhora kakwako teera utere murume wako ndakamubatira kwaodzi aenda ndasara naba wanguru. Banguru ndakamubvunza kuti ndimakata samukuru we $40 kuziisa kuti munhu $69 mumba medu uyu. Ndikati ndizvamaronga here banguru. Banguru varamba akandoti. Ndikati simukai tibude tendi. Pano handisari ndakasaina kwanyaberekwa kuti kunoku handichadi nezvako. Kwangu ndo uku ndosaka ndiri kona nhasi. Saka vanhu awa wane zvavanoziya banguru acho uirapo mukadzi wekutanga akaramba akaenda. Wechitu akaramba akaenda. Akarora 60 under 16 mari usofunga 23 here 24 mukadzi banguru acho baba anyasha mukadzi wakaramba mukadzi akaenda akarora umwe iye iyo acho iyo ndino yekuti anga vakundipusha mumusha vakundidzinga vakunditenda akati futi ndizotinoita mumusha medu yorutadza kupindirana nezviri mumusha medu fambo ende ndikati zvisingadi bazadzira izvozvo handisi kuenda ngekuti handisi kuziya zvandidhoriba ndinoti mundibutsire kana chikwambo ndatotaura ndakagarapo ndikati muri kuona ruzwa nengozi yavo. Dzini nubude kuti waone kwa samanga. Dzadini kuti ndiwo ndibude ngozi yacho ibibva taonekwa pazhinji. Kusvikira pari nhasi unoyi. Ndina mapepa maintenance. Anoramba bhadhara wana wacho wese. Akandibvutira wana wangu. Mumwe wacho ati grade 7. Wese handina. Protection order zvese ndina. Kana ari kuramba kubhadhara maintenance. Kwakapiwa order necivil court yekuti abhadhare maintenance. Iripo. Dzokai kumaintenance. Unopinda mukati. Anopinda mukati. Pamusoro nezuro pamba pangu pano patone sekuru samanga tezvarangu akashaika. Sunday dako ndoigate zvari. Takaita chaonga chakadai. Akanditambidza pepa. Rekuti handikwanisi kubvisa maintenance yako baudi wa court musoro hane pre. Iripo. Ende nditone nemapepa acho ma CR namba acho. Zvese ndinazvo izvi kana mindokwanisa kundibatsira kundondwere. Zvese nditori nazvo maintenance yacho. Protection order ndinayo. Ukaenda kwa Major Street. Major Street anongotaura kuti bambo imimi imimi muda mari imoti ndoda $100 pamwana. Major Street rochiti bambo imimi mari dzenyu munodziwana zvakadini munoita sei handiti maerano nezvamunoda imimi pamwana. Saka Major Street zvaanozoita anoizotarisa kuti mawaniro ake nenhamba yainayo wana wamurikutaura nechi anokwanisa kupa mwana umwe naumwe mari ndiye anozokupai imimi pawana wenyu varwangani wari 5 inongozi times 5 ndiyo mari yamunopiwa yechikafu yechii zvese nechii kuti murarame. Asi kana asiri kubhadhara mangwana chibva yematodzoka uko motaura kuti mari yamakadzi abhadhare haasi kubhadhara anoswera mukati chimwe chinhu ndirikumbira kutaura pamba pangu parugara imba yatakawaka tese saka imba iyi ndaidofirira imba ndozvishandira kubva 3 years dzandirikutaura ndirikugara ndega ndo ndini murume ndini mukadzi pamba papa newana wacho zvese saka ndakatsvaga uswa hwangu ndibva ndatsvaga uswa hwangu nei nemari yangu ndopfirira mari icho saka ndibva ndachimutaura baba wee ndirikumbira ndipfirirewo imba yangu akati uchanyatsa kutaura ndichitaurira zvakanaka ndibva ndanyaraka ndatsvaga vanhu vangu vatatu vanotsvaga imba mari ndanayo ndibva ndachovataurira wabva wakwirira kwambuya ati shumba tazi ndipane basa pamba penyu ndiroda kupfirirawo imba yangu akati kuona anenge akwira pamusoro pemba yangu achipfirira kutirunira uswa akwira mukadzi wangu hapana unokwira pamusoro pembaba imba yandiri kugara ndiyo iyi
toilet pamba pedu pane 3 years hapana toilet ba saka zvapasina toilet ini ndandiro waka toilet yangu ndino ndandiro waka toilet yangu ndinoto waka because kuchikoro ndaifarira building ndiba nanyasa kuti uchitika nyamadhaka angu waka toilet akauya akapwanya toilet yacho akafukidzwa iyo hapa akanditi endawe mamire mukitchen mako kana kumabhanana ndipo unenge manyowa emabhanana saka sinzi ndinondogara ndirikumbira pa next door kwenda kutoilet iye ari kwenda kutoilet kwamai vake toilet yacho ndei kana izvozvi kuti pane kuda kusumuka pana pachienda kumbako pandirogara ndisipo ba tiri kuno kuso anosvika chizvionera kukoti kwakazendotora zvinhu zvako zvese izvo zvinozi zvitogadzirwe zvinhu izvozvozvo imba yaigariki be haisombogarika bazvamuchose ndo imba yandinogara zvamurikona ndakadai pana Right. Everyone has a right to shelter. Yes. You know, Rambo, but I'm not going to do it. I'm going to do it. Abadala. Then kechipiri muruto mu respect astereki. Kana mukwenda kumukumbira kuti muda kugadzisa imba. Anizo. Imi mugadzirisa ichi imba yake. Kana magadzirisa imba. Anizo. Achanaiwa ndimi nechi ni wandi. Kana zvanesa mukwana zvadaro endai ku child protection. Munotaura kuti ndira kuaka imba asi wana runaiwa nemvura nenyaya kuti bamba wauri kuti musavaka imba. Yoita imwe mhosva ku child protection. Iya muri kuita iyi iri under domestic violence act. Yeah, this. And it, because mukataisa kapa physically you are being abused. Emotionally you are being abused. Economically you are being abused. And I more reported these cases under domestic violence. Mubatsirwe. Nekuti uyu murume uyu muri terere. Chandatoona Chombi yake haizorori. Haizorori. Mukanitaura kuti before imimi kuna wana 11. Eh kuna 11 just born ndiwe. Oh mama ndinori apo. Mani no acho tora apo watoya waise. Bambo. Nyai maintenance makamboita sei? Makamboenda kuhotel. Ndakaenda kuhotel. Mukadzimuita sei? Ndakanzi ndibhadhare. Chiri musabhadhare chii? Ndakanzi ndibhadhare pacho. Yes. Ndopa ndikutaura kuti uyu mukadzi uyu ka akazotouya kondikumbira. Ndakutoshaya kuzoti ndakabvumiri hapo. Akaikumbira chii? Akauya kondikumbira kuti inini kuchechi kwandaenda. Handitika. Ndataurirwa chaizvoizvo. Zvinhu zviritori mufoni umu. Ndataurirwa chaizvoizvo. Ndakuchiti. Regai ndikutsanangurai bambo. Musati maenda ndakubatsirai. Zvamakataurwa nekonditi muite munoita izvozvo. Murunzwa. Izvekuti azi ndakabvuma. Ndakabvuma. Amune zvamakaita bambo. Because right now akangoenda mangwana nekoti zvamusubhadhara. Zvekuti makanyengedzwa izvo mudii hazvichatauri chinhu mapurisa atari zvese. Mutemo mune mavhunzwa mvunzo yekuzi makazi mubhadhare muri kubhadhara here. Chete. Moti kwete. Muchiti kwete muhamazi. Kuno anotobhadhara ari kugara wese. Default bambo iyi. Muri kudefaulta. Muri kudefaulta in maintenance payment. Utenda uine mari. Gadzirisa nai nemunhu uyu mogadzira zvakanaka. Uyu mwana uyu wamuri ndiye baba nishingi uyu. Baba mukuru shingi. Handizvo. Endai ku DNA muprove kuti mwana ndiani ndevani. Kana matongodaro madini mapedza. Aya maproblems aya mutaura kuti ari pane munhu ane chiyaka. Imimi semhuri. Fambai. Munzwe kuti mwana wamuti akafa avamuti ndiye ane ngozi mumusha chakauraya mwana chii kana ari iye uyu zvinobuda kuti ndiye unless you are telling me kuti makatofamba kare makafamba here pakafa mwana
A personal problem. Uriko ikuza kuti ite a family problem. Namkoma mchawi. Chinhu chako iwe uri wani. Uri kunotsvaga chi group. Wasorori vakawanda. Maybe nyaya kuti hama dzako dzinosimbatanidza newe ngekuti unokwaturwa ngemukadzi. Nyaya yako iri pekuti unokwaturwa ngechi ngemukadzi. Saka uri kutora hama kuti dziye kokudini? Kokudefenda. But it's wrong now. Chiri kuchaisa nemukadzi bamba hakusi kuti mukadzi ane mweya wayo nawo ba. Asi kungoti simba rako ishoma pane nemukadzi. Iwewe ka. Look at the type of job you are with. Uri kupfafaidza bambo kupfafaidza. Usafunga kuti panowana 11 kuenda kuma 17 kuti wakweso. 11 wacho ari pi ma. Mendi were. Chiripo chinonakidza vanhu kuti vati aiwa iwe unokwanisa kugara nevana mai asipo chii chinoita kuti vanhu dare rigutsikane kuti iwewe nemukadzi wako wainaye wairi vamwe wanokwanisa kuchengeta vana ava wasiri mai vavo chii dare rinenge rinoda kuziva zvese izvo handizvo saka iwewe nyaya yekuti uda kudzinga mukadzi iwewe kuona kwandaita mukadzi wako uri muda handizvo asi mukadzi wako uchimuda une zvimwe zvinhu zvauri kutya kana kuti zvauri kufungira zvisati zvapruvhwa uri kufungira kuti mukadzi ane mweya mweya ndiwo unomupa simba rekukuchaya ndochekutanga chechipiri zvitoripo zvitoripo ndozvanandi kutaura kuti zvitori mufoni ngapinde mubracket anyatsorara nemukadzi kana panapa mono kuti chishwete mai hamunaakatingatumwa namambokutasasaka inini ndo mapepa ndinawo aya ati kutambudzwa nemudzimai aya ndinoneva kubara wana fight wakomana wese chikwamba chibvira kuti bara yako kwasamanga bara yako deti the last mwana kugumisira bobe mati wa ndine chikwambo ndiyo ari uchiziva ngawachibudise ngawabudisira vanhu vakavabenyabereka pachikwambo chacho unateswa ngawabudisira iwo handisadi uba kurara naye be asi manoteswa unogona kwakatotiwa chirwere inini ndo zvandototaura kuti maarv ndakatotanga kwamwa 2024 pamusaka pake yeye wanakutanga hasi wangu vashamwariaatozviziyaeta muzo wako wada kuonererwamwana uyimwana wazazi yangu wakatora mwana iri mhandara yekuputsa chaivo musati pamusoro nhosimuotore shamema abuseaaunadzibvisa hembe kwakukwatura
anozwi ndiani rasonomukumbira ndiani rasonomukumbira ndiwe aya mapepa ako aisaya shamwari aya mapepa ako aurondipa aisaya handiti ane mamwe acho aripa pa tebo pa aya Bambuka mawesa mina ma medical report sir why are you not reporting this case here the domestic violence eritoriko yakapenda eh saka iri kuti chii makatomira odaizwa eh because kama case mina yakuti ndachaiwa musoro ndachaiwa chii ndachaiwa chii pesa abandika ene mapolisa acho pai kunyora pemaenda kunorapwa saka maifana kunorapwa mune police report here eritoriko doctors doctors report katika butosa report no ndimishanda mukoti inozoda medical report saka imimi chii kana iri domestic violence imimi reporter i domestic violence because hamunambi muchichaiwa nemukadzika makanyarara and you don't report ndofanandi kutaura mambo eh kuti imimi taiona zviripo zvese reporter ndofanandi kutaura mambo ndofanandi kutaura ineni ndokuti ineni batambudziwe rika iri ndakatotanga kutorona pano because muna kubva muna ndichine mwana yekutanga uyu mukadzi uyu akatombodzoka kumba kwako mbakwa mai acho na baba acho achipo akasvika akanobatsirwa zvandiri kutaura izvi kuti pane mweya wanga uripo akanobatsirwa akazodzoka akati inini ndatobatsirwa asi mweya uyu hazi ndobva ndabva ipo pa nyedza kudzakawanda dzaurudirizaurure iyo zvapa wataura kuti mwana wekutanga asi wako uyu wechikweko wechifai futi asi wako uyu ndiwa mukoma wati wewe mwana yekutanga hasi wako ndikatoshingirira ndikatoshingirira mira wati mwana yekutanga hasi wako mwana yekupedzisira hasi wako anozvizira no it's your word against your word aruri ndewako yoti hasi wako saka you want to prove that enda ku DNA ende ndezvavo zvemunerero just go izwa bambo just go ku DNA takutaura kuno pakwa pei wo prove you mwana asiri wako hasiri wako hasiri wako wane ma base sakumbache mukubalesa andika wako agiyo zvino ndakamira pakati because right now it's your word against your word andizi kana pasina DNA apo there's no other way yekuprova kuti mukadzi uyu unomboisa magadini eh hapana because kana kuti gadini rekutanga rakahiwa wakahisirwa gadini
pekupedzira wobva waisirwa kuti garden tikuti if unofanira kuva ne something to prove kuti zvechiwa mwana uyu hasiri wangu uyu hasiri wangu waane magrounds ekuti kana kukanunhu aiwa maienda hei tarambana the grounds are there but iwo uriramba wakabatira pekuti mukadzi anondichaya mukadzi anondichaya and anondichaya because ane mweya unomuchaisa chimaini nomunhu uno murume unochaiwa here ndaudzanendichimuchaiaoiripo hatichadi kubvunza zvese ini ndirikutika kana mweya uripo kana mweya uripo handiko sekutaura kwauri kuitaiwo kuti iwewo mweya uriziva kuti uripo kuti wakauziya how kuti mweya uripo apa iwe wakaziya sei takatofamba tese newekufemiri kwavo takatofamba tese vaibva vazi ane mweya wemunhu wakafa wakaiswa ipopaandizobvunzinoti handisekudzindakwachondeivanotsvagiwa nekudzinza kwachonekudzinza kwachoa zviripo zviri kutotaura neabereki wake pachake wekudzinza kwavo wamakaenda nawo ndiwana mukoma wake uyu aripi hana kuya basi akanyorerwa samoni akatonyorwa ndichitoaiwa izwai bambuka kuti nyaya iperekai inofanira kupera vanhu vova vanofanira kuuya panapa havanotonyorwa panofanira kunga paine masamoni matatu awakanyorera awa pane masamoni matatuokmirai taurai tizwa musoro imapurokota ese inini ndinonzi Leonard Mukumbira ndiri mukoma wako handina hangu zvizhinji zvandinganyanya kuda kutaura asi ndingati hangu in short pane pakabhuya vana baba sanyabereka kumba anditi vachida kuedza kugadzirisa zvimwe zvinhu ndinoona ndiwo panenge pakada kutanga kuti ende nyaya sekuona kwavo pari zvine zvini ndingati mumba medu kusanganisira nanateta inini ndii ndaa mukuru baba wakatoshaika izvo izvi saka ndii nda kusara ndakuona chifemili yese asi ndingati pavakasvika vakanga vakanyanya kupa simba rakanyanya kunani kune kuna maini wangu zvavakanga vasingasoiti kare kare nekuti pavakasvika isusu tingati hedu taipinda kuchechi yedu yemwe vakatosvika vachiti zvavabva nazvo kumba kwedu chechi haufaniri kumanikidzirwa kuchipinda chechi pamushapa imimi pamushapa kana dai pakaita dambudziko hamufaniri kubatana neuyu mukwasha wedu chete nei nemwana wedu zvekutoti kusvikira kana zvine zvinini handi ndandouya kunomiririra vadzi panyaya yekuenda kwatakaita kwani kwatezva ndakatobuda ndakatobudiswa kuzi haufaniri kunga uchipindira munyaya yefemili kutora kuti munin'ina wako nechi nemukadzi wake ndiwo vanofanira kufamba chete right inini pandoda kuedza kutaura pandasumukira ndepekuti ndine ndakaita samukuru chokwadi ndikaenda kukumba kwemunin'ina handitika saka patakazoenda pakazozi pakabviswa kukuru ndakaenda muri mushure mekunga mainini vadzoka vachiti izvo kwete kwataenda uku waenda kunotaura zvazvichitaura munin'ina kuti wakazoenda kumba achida kukumbira hanzvadzi dzake kuti vauye vagadzirise zvinhu chokwadi sekuru vari kunzi vari kurwara ava inini ndandiri kubasa pandakasvika kumba ndakasvika variko vachitotaura kuti mukwasha ndiwo nyaya yatatafambira saka tazviona chokwadi kuti pane zviri kunetsa pandakuenda kumba ndakuenda kunotaurira vanin'ina wangu kuti tiitire zvinhu zvese zvitiri pamwe chete tibatsire hanzvadzi tikataiwa zvakanaka manake wanatezvara ndo zvatiri kudini zvatiri kutsvaga kuti tigare zvakadini zvinhu zvakanaka saka manini pawakazoenda kumba ikoko vasvika vakataura nehanzvadzi dzavo vakazodzoka vachiti aiwa vana sekuru patataura navo wati aiwa imimi tete endai munotaurira mukwasha kuti mufambe henyu kumachechi kwamuri kuenda mudini mugadzirisane handitika kana mukamagadzirisa zvikava zvapera zvapera isusu hatisi kudini hatisi kuenda kana mukwasha asina kunyatsa kudini kuzvinzwisisa ngaadini ngaauye kunoku kuti titaurirane ndo pamunin'ina akanditaurira first time ndo pandakatanga kuti orait kuti zvadaro ini regai ndii ndiendese zvandakaita samukuru plus ndiri mukuru patakasvika takasvikawana kuna sekuru ivo vari kurwara ndivo vatakanga taona futi kupi kumba wakanga uya kumba saka takataura navo sekuru ndokutuma vana mwana wake kune vanin'ina vanin'ina iye akati havako iye akati asi ndakavataura kuti muzouya kuti itaure nevakwasha varudini vari kuuya hatina kuvaona
Saka pakutaura kwa kwanga uri kuita ndopa wakasipa vasina kuirirana. Uye akati ora iti saka inini zvinoita here kuti ndinogadzirisa zvinhu zviri kunetsa zvekwa tezvara ndinozozvigona here ndinozozviziva here. Akati aiwa isusu tatichiti kana maenda zvomuri kuenda kuchechi munonogadziriswa akati aiwa kubva takumusiya hangu kuti mugadzirise zvinhu zvika zvanaka munotidai munotidii mootidaidza isusu touya toona kuti zvanaka here. Wanatezvara vananzwisa ndo apo uya akabva ati ino kana zvakadaro inini ndaona wangutoro kundiremera onai zvinhu zviri kungoitika pamwe pacho ndikurohwa pamwe pacho ndikudini inini ndinenge ndisiko pazvinenge zvichiitika ngoti ndinenge ndikubasa ndidi kutaura nhema ndopakazoti ai mutoro wakundiremera maigoti ndakutogara ndiri mudambudziko saka sara inichi nemwana wei ndo zvandiri kuziva chete izvi zvaunga kutaura zvokuti a mukoma wakazorora under 16 years inei nei ndatozvishayiwa kuti wozi mukadzi wakurakawanda kai ndoma mabata chete pekuti babaitori nezvakawanda isusu tiutika izwai bambo bambo tiri kuti sababa imini itai what is best for these two people because hazvibatsiri kuti muchengetedze rufu makarutarisa kana muri kuona kuti vanhu ava vari kunetsana zvosvika ipo kuti vachakuwadzana kuta sei zvakanaka kuti kuti wangudii waseparesa umwe waita zvake umwe waita zveupenyu wake hapana changambodii chakashata chatisingadi ndechekuti titi garai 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 asi umwe wozopedzisira adii umwe wofa handika tikuti iwe bambo kana kuti zveishuwa zvemukadzi wauchadi stay away uyu mukadzi kana kuti zvemurume wauchadi stay away handizvo iwe murume kana uri kuitirwa zvinhu zviri criminal go and report matare opedza chii because isu kana titaura nenyaya yedomestic violence ka isu tokwanisa kungotaura kuti musarovane musachari musachii asi hatina patinoti mutemo waripo wane mutemo wanoziva kuti chapter tikakuerengera zvawaita zvinoenderana neichi hongu mutemo wataura uchiti uyu mudzimai ngaanogare papa pake ndiwo mutemo hatirambi zvinezvi zvinenge zvakataura zvemutemo hatimbozvirambi asi tirikuti zvino akabvisirwa gupu raevhata handichadi nokuda kwezvanga zvichiitika handiti saka mutemo wati ngaanogare pamba apa handitika saka kana achigara apa anenge achigarapo ari mumaoko ani ndopa pane mubvunzo wangu chete ndopane mubvunzo wangu izwai bambo paari kugara ari kugara pamba pake nemurume wake newana wani whatever happens zviri papapwa zvake zvinoitika kwaari her family is responsible asi kana zvaitika zviri nechekuita newana you are responsible because imi maina baba pasina chii handi hauchadanani saka hapana ari accountable to umwe kune umwe uya kuzviraramira upenyu wake uya kuzviraramira upenyu wake handiti asi what you don't want inyaya yekuti wana apa waite traumatized nenyaya dzebehavior dzamai nababa wana ngawakure mukurire wakanaka handiti wasaone the bad side yamai kana the bad side yababa baba ngaplay part yake asina kusvika ikoko mari yemaintenance muakaunti inopinda nyange ukaisa uri kubhindura inorira badzi mufoni inopinda baisa mari yemaintenance inosvika iwo nyange usina kuona mari you don't necessarily need to see mai yes itai izvozvo mutemo baba chengeta vana wani wako mai isiyana nechii naye iwo munotsvagirana maprotection order protection order for what for what imba ida kupfirirwa ida kuchengetedza vana wako iwo asi kuti usapfirire saka uda kuti vana wako wanayo nemvura no it's okay taizwa iyo isu chataura as a family endai mogare zvakadii uyu ngagare kwani kwake uyu ngagare kwani kwake asi iwe bambo chengeta vana wani wako imimi mai mainini maikuru don't interfere namainini nemurume wani wake anizvo musaindomba kwamaikuru mainini auyokumba kwani kwenyu anizvo garai kumba kwenyu darai kumba kwenyu imi mubambo muri ngeani
kana bakazi bhuri rinoneka nemaanga akwa maanga muri kuaona mongo puruzira chi maanga yeyu zvodi izvo zvatokubatsira chazvezvo uyu mukadzi ari kwasi kumbvisa newana pamba paakadii paakazvaka ne baba imimi story pote chekuti vakada pano kubatsirwa zvabatsirwa pamba batsirai nekuti wana varipo ndewani wana wakanotsa 19 waita sei zvese mai achasiyawo pamusha apa woenda kumusha kwake wana woenda waenda kwake waenda kwake imimi you take charge of your chief musha wenu but now that pane awa kakadarwa kuda kuti kaende ipi ako kaende ipi kaende ipi ako kana apa hande hande ngatogare zvakanaka kana paine anything chinoda chinoda mutemo endai to the right office. Mubatsirwa matambudziko zvokuda musachayane musaite se kana iwe wachaiwa bambo usanyare kuti ndibaiwe mwana endawo mangare aende mujeri zvekutorohwa bambo zvakuda medical report yatoyema purisa isusu panapa izvine medical report hatina chatinombotaura hatitodi medical report panapa. Discuss TV, you know, make it such a cool.